Simon chinorwadza munhu kwaiwe padombosha vatisu tine chikunyana kuno aiwaka handikudhautei dombosha vakana mazvifunga zvenyu munobuda makawandisa dombosha inobuda maiwi aiwa hapana patakamboitepo pekatirasisaka aisati yambotirasisa dombosha changosara chete kutomborowa pungwe kudombosha mazvifunga kutadzani sure pane imwe nzvimbo yatiri kusiya murombedzi zvimba baba mukatoitanga kudaro zviri matude nahondo mapopotero ari kuita ikoko but ichokwadi nemhaka iyi aiwaka hatingaite kwese nguva imwe chete anditi baba Isabel nyika yakakura yakai saka zvinorongwa kuti kwakati tinoenda papapati mukaona manoita show kwamakamboita rimwe gore zvinenge zvichiita mashoko ari kachibuda uku kunzi ikoko ndokunei no baba Isabel kana murombedzi zvimba muchiti mimi munopfuura guruve munopfuura domboshala yes munopfuura gokwe yes munopfuura karoye yes simudzai maoko toni kaka maoko yenyu ndokudavirwa kwechicheko chenyu aiwa hapana nzvimbo inofana kusara aiwa nyika yese tinouya kwese ikoko tikutokumbira kuti uenda kunze kwenyika tinobrodikaza tiri ikoko chimuti chiripo kusvikira amen kusvikira bati heka nhasi makabatira cheko muri yezimbabwe mukoma KB ndakapakata ndakabata sokuziva kwamunoita kuti tinogara tiinadzo dzimwe dzinorwadza dzinosekesa dzinosuwisa aiwa nedzinobatsira ndine nyaya mukoma KB yekukariba nyaya yekukariba iyi ina amai vane mwanakomana wavo akaroora mwanakomana achibva aita mukadzi wake ndikuzvitakura musi wapona mukadzi wemwana wake muroora wavo ndo musi wavarara kutanga kurwara ende havatomuki vaendesa kuchipatara zvakona izvozvi vachiri vakarara kurwara vakazomuka nezvaitika asi kumuka kwacho tongoti kumuka ndo patinoda kuudza kuti chii chakazoitika nokuti kusamuka kwavo nemwana wacho akazvara zuva ravarara zvakare angoriwo mwana akazvara zvaakagoitika musi wazvarwa ndo zvaangori nanhasi ndine nyaya inosuwisa mhuri yezimbabwe yekwalandasi kwachifi chihota pamashops nozuro pane rimwe bhawa vanhu vachimwa doro kune varume vakasvika ipapo vachitaura nevamwe varume vanenge vari pabhawa apa vaviri vanozikanwa vaingoti tidanirewo sisawo vana siso enda zvekutengesa mavere wobva wadaniwa adanwa iyeyo wobva wanzi handi kuseri kwokutanga akapiwa $5 ndokunotemwa kwakatemwa vanosvika 3 vakadzi nemurume 1 zvakawanda ndichakuudzai mhuri yezimbabwe ndine nyaya yekuhopley iri kutyisa nokuvhunduka mushure mekuti kune matengi emvura akaiswa nevakaisa kuti vanhu vamwe anokona kuita maviri kune main tank nekwainosuplya nezuro kune vanhu vanozviti ivo vakasarudzwa sekomiti kuti vanofanira kuti ivo vange vachitrita mvura iyi but panyaya yekutrita mvura iyi vane kwavakanzi munoenda nechikoro chavakadzidziswa pamusoro pemvura inoiswa asi vanhu vakazoonekwa kuti vanhu vanoshandisa mvura iyi mafamilies anokona kuita 1000 pa 1000 ipapo mumwe musha une 8 umwe une 10 umwe une 5 kureva kuti tine vanhu vanodarika 7000 vari kumwa matengi emvura but nozuro kwakazoonekwa kuti mushonga waida kuiswa mumvura umu hausi wekuchenyesa mvura unogona kukuvadza baba Isabel tichakupa nyaya mhuri yezimbabwe tinadzo ndine nyaya yepaepatoni kwadhonoro yemurume akamwa poison nokuti murungu kubasa kwaanoshanda atumira mari yepay mufoni yemukadzi wake mupenyu here murume uyu mupenyu but aritonzi matumbu akakanganisika pane urwere hwakapinda asi angaudza kukambani kuti mari haifanira kuenda kumudzimai ane mubvunzo wokuti bosi wangu nemudzimai wangu havazivani namba dzefoni akazitora kupi baba Isabel patinosaina macontracts mabasa ati tinonyorere kuti next of kin ariko mabasa anosainiwa kudaro kozere mabasa kanyemba nabhozvo uyai kwazvimba tatotanga kuungana izvozvi kusvika zuva ramuchauya vakomana inonzi friday ndiri kutriloni mablanketi nemapoto zvapakosto vachada kusvitsa nyaya pachimuti paNational FM vachada kubata bhozhongora anobatika sei ichokwadi mhuri yezimbabwe kana muchida kundibata munondibata panhamba dzangu dzisina chipomero nhamba tsikanya dzisi nhamba dzinonhuhwira inhamba dzinoti izvo 0771 545 025 0771 545
025 0771 545 025 musabipa number 2 musafona private number 3 musatambira paziri 4 kana mune zvamuri kufunga kuti muda kwandiri musati mafona tange matura bhopo yenyu nebeba tizowirana pakufamba chikonzero Zimbabwe pasi rese ringamirira namba imwe chete iyoyo. Tisuwe kwa Murombedzi huya ishuwa matiregerera ndinonzi maikaseke kwa Murombedzi. Akodza maoko akutosimuka. Musati maenda kwa Murombedzi. Zvimba tangai kubhangeti ndinonzi Dr. Kandishaya. Maiona manje hondo yacho. Vakomana zvatanga. Azvitagumiri baba. Ayeyeye. Kadai unenge wagonera ka Boss Black Sam pa Jupes pa Helensville apo baba Isabel. Ndikumenyewa. Ndachekewa ile. Mamuka seko sekuru kerere kuri seko kungezi nasi kukadoma. Get well soon. Boss Black Sam hanzi ndawa ne new jive. Hey. That's new jive. Sure. Inonzi machinery. Machinery. Yes, inonzi equipment machinery. Jive yacho. Ungwanda. Apa batu wani anonzi iye tawonga shenje. Kwanzi ndio vaziwa mkoma wangu. Black Sam. Kati vaziwa mkoma Black Sam. Zimba tinofura kwese kwa munoenda huko. Isu ndinonzi Doni Chituzumu kutama Zvimba. Vari kukune vanhu. Saka imimi muri kuda kuenda kwa Zvimba neMurombedzi. Bhikita nyika muri kuisirei. Muterero uyu. Ndosaka ndataura isisi kuti apana patiri kusiya but mumwe nomwana nditaka tikakwanise kweseka. Nguva imwe chete but aiwa. Timbuyera kumweko. Don't worry. Radio yenyu the whole nation on one station. Papa Isabel is ready. Chirongwa Boshongora segment part 1. Paka. Harare epwethi Donoro. Harare epwethi kwa Donoro. Icho kwadi muri yeZimbabwe. Muri yeZimbabwe ndine nyaya panapa iri kurwadza, inosekesa, igosuwisa, chigorwadzwa zvakare. Kune murume angachishanda kune imwe nzvimbo inoita zvekugiyagadzira magearbox muguta reHarare. Murume uyu anobva kuEpworth achigara nemukadzi wake. Azoita mwana wake ane kwaanogara. Kungave kuchikoro but pasiri pamba apa. Murume uyu achienda kubasa ikoko. Chanetsa ndechekuti kune mari yanga isati yauya iri kumurungu. Mungaziva kuti imari here? No, mari yakazotumirwa mukadzi ndo yatinayo. Asi mari yaitambirwa atsukizwa kuti imari. Mari murume uyu akatumira anova ndiye boss uyu. Boss uyu nemukadzi uyu vasati vamboonana. Murume uyu asati amboenda nemukadzi wake kupi? Kubasa. Iye murume uyu asati amboenda na boss wake kumba kwake. Vanozivana ndi boss nemushandi wavo. Chazonetsa ndechekuti murume akangozonzwa akudzwa mashoko nemukadzi kuti baba ndakazotumirwa mari yakati na bosi wenyu ndichobva ndatumira mwana. Saka mari yakauya uyezve ndakaipa mwana. Mari iyi $50. Baba uchibva vati wakatumirwa mari. Mari yakauya sei kwauri? Anotaura mashoko akawanda. Vachati handizivi. Nekuda kwezvakaitika asina kundifadza ndobva mapwese. Ndokutakurwa ndokuendeswa imwe chipatara chihombe chiri mukati meguta reHarare. Baba vaiko zvinozvi vakabuda but shoko rakabva kwamadhokutas nderekuti vanofanira kuti vagare vachirapwa nezvimwe chikafu nekuti matumbu avo akatokanganisika. Hama dzemurume uyu dzaibva dzaudzwa nemurume uyu. Hama dzemurume chibva ti kumukadzi imimi nemwana ndimakonzesa rufu rumurume uyu kana akafa ndimi nokuti wai makatumirwa mari na boss. Murume ari kuti iye iwewe na boss amuzivani. Namba yekuti imimi mutumirwe mari na boss kubasa kwemurume. Murume akaitora kupi? Muri kuti baba vekuEpworth. Icho kwadi? Vaida kukomita suicide. Icho kwadi? Vakatonwa mushonga. Vakatozomhanyiswa kuhospital. Mushure mekunge boss munhu wanoshandira atumira mari pafoni yemudzimai. Nemudzimai wao nenguva yakareba sei varoorana. Vatori nemwana mukuru atori kuchikoro. Muhombe atori nezera rekuroora nekuroorwa. Vanhu ava vagara.
muri kuti kambani iyi inoshandira murume uyu inoita nezvei? Panoitwa nezvekutengesa magearbox. Okay. Saka murume uyu ari kuti mhosva yaada kuzourayira ndeyekuti sei tumira mari mudzimai. Ende mudzimai akatozodza murume kuti kune mari yakatotumirwa nemurungu wenyu. Saka ndakazoitumira mwana. Handida kuishandisa inini, but ndakaitumira mwana. Akati, hau, masangana papi? Na bosi. Ini ndakwanisa kutaura nemukadzi. Chii chaitika ule? Zvikanzi, zviri tondinetsawo. Nemurungu maisangana nemuzere, atizivane. Namba akaitora kupa ndandiziva. But munhu akuda kutofa. Izvi zvariri panhoo. Murume uyu kubasa kwaanoshanda hapana contract yakasaina. Aiwa. Mabasa edu aya. Hapana contract yakasaina here murume. Haana chinhu chaakasaina. Mabasa edu kuti mukasvika ukana rikapera. Muchipanana mari dzenyu. Ndosaka mautona imwe yacho itonzi nipa phone. So namba yemudzimai akaiona kupi bosi? Ndichibvunza mukadzi wari kuti handizivi kuti namba yangu inini vakaitora kupi. Asi bosi akazodza murume kuti ndatumira mari yako kumudzimai. Bosi havana kuudza murume. Iye mukadzi ndiye akatozoudza murume wake kuti bosi wenyu akazotumira mari kwandiri. Saka mari ndakaitumira kupi? Ndakaitumira kumwana. Bosi havasiri vakaudza muridzi webasa. Mukadzi ndiye akatozoudza murume after madays. Ko mudzimai akaziva sei kuti mari yapinda mufoni yabva kuna bosi? Ndatomubvunza iye kuti ndakatobvunza zvanzi ndini bosi ndatumira mari pafoni penyu imari yemurume wenyu. Nguva isi ndiwabvunza kuti nguva yese mari iyi yaimbopindira kupi? Yaipindira kumurume. Maizero murume atamira mari ndasingazvizivi. Sei yakwamurwa ndi handiziviwo. Baba vakukwanisa kutaura here ava? Kubudiswa muchipatara mashoko anoratidza kuti iwo chiro nichawabvunza noti kwanzi vabuda iko zvinozvi but vari kurwara. Saka ndatombowakumbira kuti ndaifanira kuti ndiite sei? Nditaure navo. Okay. Saka nguva inochera namai avo vanga vasipo pana baba. Regai timbonzwa kakubva kuvateereri kanyemba nabhozho bosi avo vekutumira kamukadzi wemunhu mari panoda kuti vataure nyaya yavo. Ndianiko uyu? Ndi Victor kuchekenya kobulawayo panonzi pafamona ko road show kuno kobulawayo muchaita rini? Akomana ime yatatanga iyi hivi zvakanakira kuti tiri kuziva kuti chimuti chiri kusvika. Pane vanhu vari kuda kuti tiuye kwavari. Kwachiri kwese vari kudavira izvi. Ndizvozvo. Aiwa tinouya, don't worry Zimbabwe, why not? Kanyemba nabhozho uyai dombosha vakuno tinokupai ka ice cream ne madrinks ndinonzi shine. Aiwa dombosha vatinokuzivai. Uyu paatotaura ice cream kumwe takutonopiwa nzou. Epwethi bosi nemudzimai uyo vanozivana somehow mujoro ipapo ngapaongororwe pajeke. Ndinonzi Thomas Mateta, Cape Town, South Africa. Rikiti bro uyu anogara achitaura kuti uyai kuSouth Africa. Thomas Mateta South Africa vari kuida. Baba Isabel, mudzimai uyu haazivane nabosi. Bosi havana nhamba dzemudzimai uyu. Asi bosi vakatumira mari pafoni yemukadzi wemushandi wavo. Kuti mudzimai uyu akamboendere kubasa kwa bosi achikombrena kuti baba havasi kusvisa mari. Ana chero iye atoti handikuzivi. Chero bosi ndandirisana navo. Ndikuona sekuti pane kuvanza kuripo. Kanyemba nabhozho uyo bosi nemudzimai uyo wasatijairira. Mutsati mumashasha ndinonzi tichaona shumba makuwerere kobulawayo eCowdry Park la. Hanzi vasatijairire. Baba Isabel. Saka sei mari yakazopinda mufoni itonzi ndini bosi wemurume wenyu ndatumira mari. Ino ndikuona sekuti matauriro avo vane nyaya hombe yekuti hama dzemuri dzakupa inini mhosva. Ndichowabvunza nyaya kwaitangira inotera chiti inyaya yekuti mari yakapinda mufoni mangu chibva kuna bosi wangu. Ndokuti bosi wavo ndovabvunza kuti bosi munomuziva here? Vanoti handizive. Makambopinda mufoni menyu? Handizive. Even ine boss haana kukwanisa kuudza munhu anomushandira kuti mari yako ndazotumira mukufoni memukadzi wako. Motoudza mukadzi ndiye akutozodza murume kuti munazvise here kuti mari yakauya but ndakatoishandisa ndakatumira mwana. Kanyemba nabhozho hapana chakaipa kuti mukadzi atumire mari nabosi. Dai zvaiva zvemadhiri, dai asina kuudza murume. Varume musatamba neupenyu kuzvipfudza here. Ndinonzi mai Naume kwagutsa kudomboshava. Izvezvi mukoma vangu mai Nauma vatete vakatumirwa mari
nemunhu wasingazive vanoita sei? Ipapo tiri kuwirirana mai Naume. Hapana chakaipa kuti mari yebva kubasa ichipinda iri mari yemurume wenyu muaccount memudzimai wangu. asi zvauya nenzira ipi? Chekutanga murume anofanira kunge ataura kubasa kuti mari ngaipinde muaccount. Kana kuti nhamba dziriko ikoko? Yes. Kana zvakakona kwandiri? Tumiraiwo apa. Yebo. Ndiye next of kin wangu. Apo zvese ari kunzi havazivane, havana kuonana, kubasa havakuzive. Yombowira chete. Epworth iwe boss ngataure nyaya yake mushure Memphis uyu asati adzoka akakurevenge ega akafa akatsamwa uyu azvipere mushe. Po ayaya simbisaika Destiny na Definite chigwededza blaza wangu Desire chigwededza mufundisi Nyamukanga ku Bangeti Bishop Cheta nevatendi vose veZimbabwe Apostolic Faith Mission Church mudhara wangu Fidio chigwededza netimu yangu Paddington mungaye God knows Makombe ndinonzi discuss chigwededza kuguruwe kubakasa kwanza na Captain Tito pane nyaya apa. Okay, baba vasati vafunga pfungwa dzokuda kukomita suicide vakamboedza here kuenda kuoffice kubasa kunobvunza boss kuti sei mantumira $50 pafoni ya madam? Ndio dambudziko rakatika pana baba mukoma KB. Baba vanozomumirira zvese izvozvo. Pfungwa dzavo chete dzakatongowepa kuti pane nyaya apa. Ndiye mushonga. Vakanwira mushonga kupi? Kumba kuEpworth pamba pavo. Vakataura here kuti ndiri kunwa mushonga uyu nekuda kwekuti boss vatumira mari pafoni mudzimai. Vakatomira mwe hama yangu nasehweva kuti ndozvo ndamwira mushonga izvi. Iri ndamwa mushonga. Apo mukadzi anga asipo atobuda aenda kwaanga aenda. Achizodzoka kuti makaita nyaya yakati one murume amwa mushonga kwakuzotakura muri kuendesa hospital. But izvo zvakadzoka zvake but chipatara chikushevedzera kuti pane kukanganisika kwakaitika matombo emunhu nekuda kwepoison A. Efati Nyakasaka ari kubvunza kuti boss ava vakadziwana epiko nhamba dzemudzimai wemurume uyu vanongoda kakungosunywa mbijana kuti vataure chokwadi. Nemaoko here kaune pages. Baba Isabel, amai avo ngavataure nyaya yavo apo pane nyaya apo ndinonzi Baba Junior vanosapota chele vari kuDurban kuSouth Africa. Chele. Veukama vari kuti kudini? Vakutopa mhosva kumukadzi. Ndimakonzeresa kuda kufa kwemahama yedu. Makasangana papi na boss nokuti ndo shoko ratiri kugachira kubva kwahama yedu kuti ndamwa mushonga nenyaya yekuti mari yangu yekubasa yakakandwa mufoni memudzimai. Mudzimai aziye kubasa kwangu, mudzimai aziye bosi wangu, mubosi wangu asati auya kumba kwangu. Mari yakapinda sei mufoni memukadzi wangu? Akadziwana kupinda nhamba dzemudzimai wangu. Kureva kuti ane nyaya yake yekuti akutofungira ana kuda pachena kuti ari kufungira kuti mukadzi wangu dana na bosi but pfungwa idzodzo dziri mumari ndo dziri kumbata. 13 minutes past 10. 16 minutes past 10. Papa Isabel, chikumbiro kuhama neshamwari vateereri vechimuti veNational FM. Kana pane zvaunenge wakanganisirwa, kana pane panenge pasina kusvika zvakanaka kwauri, zvakanaka kuti utsvage vanhu vaunogara navo pasi. Ichokwadi ichocho. Izvozvi kwadhonoro kuEpworth uko pane machechi akawanda. Pane zeta raPeople Station iri padhuze. Aifanira kungosimuka murume akananga papolisi kuenda kuPR department. Ivo vakaudza kuti ndamwa mushonga iyoyo aikwanisa kutotaura navo vakamubatsira. Kwete kuzovaudza kuti wamwa mushonga. Officer, inini ndinoshanda pakati. Bosi wangu vatumira mari pafoni yemudzimai wangu. Mudzimai wangu akazondiudza kuti pane mari yakapinda akazotumira mwana wangu. Bosi wangu havana nhamba dzemudzimai wangu. Ndiri kukumbira kuti muite sei? Mundibatsira nene. Handiti. Izvezvo kuri kuti wafa anosara achiudza vanhu nyaya ndiani? Kuti chii chakaitika? Ndizvozvo. Yeshi. Saka poitwa sei pakadaro? Zvinhu zvokuti vanofanira kugara pasi votaurirana, wotsvaga munhu anokubatsira pane nguva. Handiti ichokwadi usati wafunga kuita zvaunoita sei zvaunenge waita izvo. 17 minutes past 10 ndopafika nthawe pari manje. Regedzani katibve kuti zviramira tani. Yes, musakanganwika kuti National FM iri kuyaka kuHwange musi wa 25 pamwe chete kana kupinga musi wa 27. Tichienderera patsogoroka nacho chirongwa ko nhai bhozho. Nyaya yemudhara uya wekutuma kakatsi kunotora kasha yefodya yakazodiniko hanzi makazodzokera here naikule. Ndinonzi Boss Kelvin Mulauzi pachishawasha mission pagomo paMai George takachibata chimuti. Inyaya yayuna ikumhonore. Indakageza maoko kanyamba kwaturi kuenda.
Ayo, ini ndaikuziva here. Aiwa, wakati mimi sekuru munoshika ndakwenda. Wakati muchandiperekedza wani. Aiwa, ini sakare, ini. Mosara makamira kunze kwechivanze. Kanyemba. Ini ndopinda mukati. Wakati chi. Ndakati baba Isabel. Ndeitese kumondoro. Aikaka mwitoiziva iyi. Tosvika. Imi mosara kunze kwechivanze ndoita se ndopinda. Vaterere ndibatsire makaterera. Iri ndakanzi uri gwara. Momutsi munoshka. Ndakuchienda inini. Ishokwadi. Kukatoita wakati kanyepenya unopedza. Baba Isabel. Ndakataura kuti muri gwara. Anditi. Handei munosara kunze kweruvanzi mundiudze kuti apa ndopamba pasekuru vaya ndopedza masports. Regai ndingotaura chete kungoti baba vakashayika nokuti pavakashedza zvinhu izvi vakanga vati inini Bosho yanditaure newe nokuti ndapedza vana iko zvindasvika panguva yakaoma. Asi ndasvika ipapo vanhu vakamira kunze kweyati vamwe vachiti Bosho wapinda apa. Ndo zvakataka kundinosana wapinda apa. Ndichizogara mukati umu ndakagara nemwana 1 nemuroora vachitaura nyaya dzavo vachitirega ndinyatsokuudza zviri panapa vana ndapedza. Asi chikazondinetsa ndechekuti vakabva vati Yuna uya nekasha yangu uya nefodya yangu chakasvika chakabata chichifamba nemakumbo 3 ikatsi yainzi Yuna. Right. Ndo nyaya yachona iyi but babava vakazorwara vachibva vafa nematambudziko. Hai aichisiriya manje kai. Aiwa ine nguva but nditerere muri kuda kuti ndiendere. Iko ndinagona nekuvhikirira ka muri dzakafa ka. Iko zvinozvi zvinorova chero. Kutosvika kutobata nokubvunza kave hukama kuti Yuna ari kupi. Totomutora picture. Toya naye pano. Karikau kakakutarisa kanyemba. Munochiziva wa. Ndokuziva zvikuru. Ndokuziva ka. Kugopa Yuna. Kugopa mpaka. Baba Isabel. Kuna Yuna. Kuna sinyoro. Ikiti dzese idzi. Papa izimwe 11 minutes to 11. Icho kwa dimari ya Zimbabwe ndiro mandiro mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsudzura dzirikira matima na wasenyika ino. Zimbabwe ndiro zvachimuti munenge makabata mukati mekufamba nacho. Wamukaseko. Wandinoti henzi chimhapa chimutakabata kuti dzve. Wamukaseko Peter Zulu pasinyoro test vakamira seko wakomana apo. Wamukaseko michinari pechidzeva. Gogo every day is Friday. Chimuti makabata. Wamukaseko Sabhuku Karamba. Suwe Mambewe. Wamukaseko Cecilia Banda Bamkanda Bozo. Change Masara Matambosi. Chimuti makabata kuti dzve. Wamukaseko mukoma wangu Innocent muchenje kwa variseko amaiko tu amaketu chimutoka bala kuti wamukaseko hanushedera kuti iye tenda iti ndo masendu mucheke mukuru chimutu wakabata bosi zvemunyati pasisa business setup chimutu wakabata mukoma KB kune murume anonzi iye Boss Jasi. Boss Jasi ari pano pa Juru Growth Point apa. Pa Juru Growth Point musi we Saturday bendi revanhu baba Shero vachibva ikoko ndoko vakarara vachiridza pakazoita accident. Variko ikoko pa Boss Jasi apa mukoma KB unoramba kakuti tiri kuJuru Growth Point ndakamuka tiri musimbi team guta reHarare mutaundi murume ndo vanoinvesta vanosumudza Zimbabwe. Hongu panonzi pa Boss Jasi asi muri munyika yeZimbabwe munhu abva kune imwe nyika kadarika neko kwanoti zviri kuZimbabwe. Zimbabwe yakavakwa ukaona vanhu vakunzi bosi zvemunyati Boss Jasi Boss Kanyemba. Aiwa pane zvavaita mukoma KB pakaiswa stage bhawa rachona riri mudenga kuseri kwebhawa kuchibva kwanoiswa stage. Muri kuseri kwebhawa ikoko muchida kupinda mubhawa munokwira masteps andidika munenge muri mudenga madaro muchibva maiswa VIP inenge ichiona kubend iri mudenga munokwira about 20 steps kunosvika ku VIP makatarisa baba Shero achirowa uko. Unotokwira masteps pane order pane gate rekubva kune pofo koita gate rekuvhurira kupinda ma VIP mokwira masteps mosvika ikoko. Pandakazonzi pindeko ndakati ndotokwira masteps kata Baba Isabel mavakirwo ari kuitwa nyika. Ukaenda kuNyamapanda unoti vakomana munofunga kuti zvinhu zviri kuitika muHarare chete. Ukaenda ipo pamataura pabhora. Ukaenda kuKotwa. Enda kuGuruve. Iwe vanhu vari kuva wesi kugoko vapedza pasports pakanyemba rura goko kuti Baba Isabel kune mahotera ari kuvakwa muNyasi Mazambezi kuKanyemba pedyo nemvura mumvura kuti gumbo rakadai rinenge riri mumvura wakadai wakabata chikafu. Wandiremera wandiremera muri kumashure uchitoma drink ukatarisana nemvura wakaisa gumbo mumvura wakaisa gumbo mumvura
Aiwa ka. Baba Isabel nyika iri kuvakwa ende nyika inovakwa nevene vayo. Rikiti vu. Pane mashoko ndaida kutaura. Baba Shero vakarowa madhau baba. Chiri kwa Juru Growth Point. Zvikadzi nevanhu. Yakabuda rini? Vanakirwa baba. Icho kwadi muri Zimbabwe ndiri mukati mekufamba. Muri Zimbabwe ndoda kuruwa chimwe chete mamwe chete muzukuru wachona. Ndine nyaya muri Zimbabwe yatika kunonzi kubhangeti panonzi pa St Andrews Farm. Kune vanhu vanga vari pamba ndikuda kuita 5 vakarara muimba imwe chete, amai nevana vavo kusanganisa mumwe mwana achangobva pazamu ne4 years nevamwe vakuru. Vanhu vakaisa mushonga wechibage kana piritsi mukati meimba vachimuka mangwana kusena vachibva muka vakadhakwa. 2 vabva vafa, mwana achangobva pazamu pamwe chete nomumwe mwana ari kuma4 years vabva vafa. Vamwe 3 vachivanisa kuchipatara, 1 musikana ndaichasiga ari kunzwa nani but uri kuchipatara ava ari kuzoti vabuda seiko zvinozve, asi vamwe 2 vatofa nenyaya yekuisa mapiritsi echibage mumba mange makarara. Vakaisa piritsi rechibage muchibage kuti chisaite sechisakanganisike. Chibage ichi changa chitori mumba mavanora. Imo mavanora ndo machanga chiri. Baba Isabel. Zvakaoma ngoma KB. Muri kuti vanhu vanga vari vangani? 5. So vanga vachifema mweya uya. Mungachifema mweya uya. Nikuti panga pane vana, amai nevana vavo 3 nemukomana umwe webasa mukomana akatonza akatobva zvake nezuranga akatodhakwa kungopinda imomo nekufema hafi vasafoketa vanhu kusvikira mwana vafa then vakuru vaenda kuchipatara. But iko zvinhu kunzi 2 umwe 1 musikana ari 9 amai nemukomana uyu vanga vari serious vana muchipatara. Zvaitika mukati menzvimbo yebucket panonzi pa St Andrews Farm. Panova ndipo pandakambotaura nyaya yemukomana uya aita sei, aita akasangana nemadzimai anobuditsa banga oita sei akazobatwa uya. Ndipo panga pane chinzi akambogara negirlfriend yake akatiza ipapo. Zvakaoma. Asi izvi zvinotidzidzisei zvaitika kubhangeti? Andizivi. Kune vese vanomboisa mapiritsi aya muchibage achifana kunge chiri mumba here mune makarara vanhu. Ndifoka zvinofana kugara mazvo zvega, zvimwe nezvimwe ngazvigare mazvo. Nokuti kana muchinge mangoisa mushonga uyu ndewechibage, asi kuva vanhu une zvaunokonzeresa. Because muchiramba muchifema ka uyo wagara uchitoisa kuti pane zvauri kuuraya, imi mobva vapinda imomo zvakare kuti vakakanganisa. Ndichibva ipapo mukoma KB ndine nyaya yeukariba yemurume akaroora achibva aita mukadzi wake mimba yekutanga mwana akafa, yechipiri akafa, achibva haana kutofa, mimba dzaitobva. Wechi3 pachibva paita mimba, asi murume yagara achiudzwa achinzi mabviri ari kuita mimba idzi ari muroora ari kuozwa. No, ndiri kuona pamba penyu pane zviri kuitika. Madii maita kumbobva ipapo panoita mukadzi pamuviri wobva ipapo woenda samwe mozodzoka zvenyari mwana. But aishevedzera kuti amai vangu handikabwesi kuvasiya ndega, murume ndiaitoramba. But muroora achinziwa murume wangu ndo zviripo zvandiri kuodzwa. Sikanzi unenge unovenga mai vangu anoda kuti ndichobva pavabereki vangu achibva azoita mwana aita nduri asati aita mwana ari pamuviri pakutosvika achibva audzwa kunzi kana ndikubatsire ndichakubatsira uri pamba, asi ziva kuti imiwo mwana uyu akatomirirwa kushandiswa. Uyu achararama but ari kuda kushandiswa. Mwana akabva pona but zuva raponewa mwana amai vakabva tanga kuroora zuva iroro vachibva kutooma mutezo vachibva vararakara kutomuka kuendesa kuchipatara kuita sei amai vachangomuka vakangodaro vachibva daro. Iko zvinozvo mwana angasvika 2 years akangodaro haamuki. Zvinoita amai ndo zvinoita gogo ndo zvinoita mwana. Achibva azotsvaga mubatsiri zvikanzi mukufamba kwandiri kuti mukadzi ndiye atsvaga mubatsiri kusvikira murume azvionawo zvikanzizvo imbotsvaga mubatsira uye pamba achibatsira achibva auya pamba zvikanzi pane zvinhu zvauda kuitika panapa ndoda kuti ndikubatsirei. Amai venyu zvavakaita imimi vane mugurupu ravari. But uri kunditendera here mukomana nditaure nekuti ndikaudza muroora hana dambudziko anogona kuenda kwaanoenda. But iwewe kunyange ukasiya mukadzi uyu achienda ukatora mumwe mukadzi zvakare dambudziko riripo pauri nderekuti haufi wakabata mwana chikonzero zviri kurudzi rwako kwaunorarama uriwo kwawakazvarwa ndo kwazviri. Mukadzi akaenda akandoroorwa kumwe achaita mwana agoita mhuri igoendera mberi but pauriwo pane zvakasungwa zviripo. Asi ndiri kuona kuti iwe wakavharwa mukadzi wako akafamba kaona zviri kuwanika uri kutofungidza kuti mukadzi uyu ari kutovenga amai vako kana kutovenga family yako. Asi zvakuitika panapa ndezvekuti toda kuti tikubatsire pane zviri kuitika panapa. Nyaya iripo ndeyekuti mwana zvaazvarwa akararama achidaiso wone vari kuenderana zviri kuita amai vako ndo zviri kuita muzukuru. Right. Saka zvatinoda kuita panapa ndezvekuti unoda here tigorapa mwana. Tikarapa mwana pane zvimwe zvinhu zviri kuitika. Zvikanzi zviri kuitika zvikanzizvo amai vako iwewe vakapinda gurupu ravakapinda rine vanhu vanokwira kuita 11 vakaita vana vavo vachifa. Amai vako vanga urimo mukati vachibatawo sekubata kwanga vachita vamwe so kumwa kwevamwe vaibatawo variko ikoko. Nhasi zvasvika kunoku so vari kunzi iwe vasati vabhadhara nokuti dziri kubva dziri mimba.
pari kudiwa anofema. Mwana uyu instead yekufa nenyaya yekuti mwana uyu angachenda kuabetsere abva arwara, instead yekuti mwana uyu afe parwara mwana uyu naivo vabva varwara. Okay, Saka iwewe tikaita zvatiri kuita panapa, mwana uyu akangofamba chete amai vanofa. Eish, Mwana akangofamba chete amai vanofa. But ukazviita wega pachazofamba hama dzaamai ava dzichitsvaga kuti amai vakafa yei, ari kubuda ndiwe uchabatwa ndiwe kuti ndiwakauraya mai. mashoko ari kutaurwa nemubatsiri ari kuudza chii? Ari kuti apa hapana zviya zvokuti izvo vanhu vanorarama vese. Kusunungurwa kwemwana uyu amai vanofa, kana musikadi kuvasunungura vasiyei vese. Muroora akati handiite izvozvo, mwana ndiye wanguka. Kusvika murume apinda mukona, murume achibva ati handingazviitike zvindiri ndega, kana kuri kunzi ndini ndichazobatwa hazviitizve, ndinobhadhariswa nana sekuru kuti wakauraya mai. Zvinoita here kuti tidana hama dzaamai dzachona dziuye padhuze tifambire nyaya ishi. Yes, Hama dzichibva dzashevedzwa, hama dzashevedzwa ndobva waudzwa zvikanzoona zviri kuita mwana, zvikanzi sisido vane nguva, hama dzichibva dzaudzwa mukoma KB zvikanzoonai musikuru wenyu ari kurwara, hama yenyu iri kurwara, but hama yenyu imi ndiyo yakaita kuti mwana wenyu aite sei musikuru arware. But hama yenyu imimi ine basa raikapinda nejana ravanoita kuti nhatsiri kwanhenge kune vanhu vanokwenda kuita 11. Hama yenyu iyi yakapindawo ikoko ichiita izvozvo, nhasi zviri payo mwana uyu akangopora panapa hama yenyu iri kufa. Veukama achibva agara pasi zvikanzi hatidi kugara pamwe chete nemwana uyu, regai tinde pedu tiri tega. Hama chibva dzanogara dzega dzikanzi toita sei ihama yedu, but honai basa rairi kubata harizobati here kwedu isusu akuti kwake mwana uyu ndiye wanika uyu, akapera mwana uyu iye akararama, akuchisina vana kwake mwana ararame. Hama dzemunhu dzaamai ava dzakati itai mwana aite sei mwana ararame. Mwana mukoma KB achibva amwiswa mushonga ndokutanga kuchaya, mwana akachaya zvokufungidzira kuti tingati nekuti anga asingadyi airarama nemukaka chete, but pa 2 years achichaya mwana paakabuda senge apera simba, amai achibva kugwina zvikanzi vaendese kuchipatara, vachibva vaendesa kuchipatara ndobva vangoita 2 days vachibva vafa. Kamwana izvezvi kana kungotatarika itiwezika aifanirwa kunge ari mwana akutofamba akutoita zvimhanditika, izvezvi akutoita kutodhanaira kutangidza kuti senge munhu ari kufamba pa 2 years, but amai vakafa. Hama dzamai dzikashidzira kuti handi tinoviga, vachibva vaviga zvikanzi no problem, mwana arisi dambudziko, ita kuti mwana wako umuchengete mune zvakanaka. So mwana iko zvinozva achibva ati iye pakati pehama dzekwaamai dzadzoka seri, umwe wani mwana umwe hama yekwaamai ichiti kumwana kwamwana uyu, uri kuzviziva here kuti iwewe ndiwe wakukonzeresa kuti mai vako vaite sei, mai vako vafe. Vakati inini handina chandakaita ndega, ndakashevedza hama, kune mukoma wenyu, kuna sekuru venyu, hama dzenyu dzaikoko ndakavadana kuti vaite sei vaite zvinhu izvo. Iye munhu iye achibva ati handigari dare naivavo ndichapedza newo. So mwana ndiari kunza nyaya kuno kwachiti Zimbabwe ndibatsireiwo, ndine chandakatadza here inini, ndakashedza hama dzamai dzikauya, but dzimwe hama ndo dzakudzoka nekumashure dzichiti wakauraya hama yedu. Ndakakonewa here kushedza veukama, ende veukama vakagara dare vakati izvo tawirirana kuti mwana wako ungapore. Ina ndichandikataura ndakatadza papi. hama iri kuya nerweseri ichipa mwana uyu mhosva kuti ndiwe wakakonzera kakufa kwehama yedu. Yanga isipo pakauya vamwe, asi uyu mwana uyu akwanisa here kubata avo vakauya vakapaka go ahead kuti muzukuru abatsirwe, zvakazopaka kuti amai vashaye. Ari kuti muri kuzviziva here kwanga kuna nhengi hama dzandakashevedza, maendawo here kunotaura nevamwe venyu muvabvunze kuti pavakauya kunoko vakanga vavingei nekuti ndindakavadana uyezve vakapasisei pane zvakazoitika. Achibva ati ndiri kuenda aendeko kwakati handitaure navo ndichadhila newe. Asi iye ataura navo here kuti ndo zvakaita hama yenyu yakauya kunoko. Ari kuti ini ndakandafunga kuti ndiende kuvakuru nekuti ndikaita zvekutaura ndoita senge ndikurwisanisa newe. Zvandakandafunga ndingafunga kuti ndiende kumadzimambo kana kumasabhuku, vanhu voita zvekushevedzwa chinzi kwamashoko aya amuri kutaura kumwana uyu iye akamba kushedza ndeope, but ati ndisati ndaita izvozvo regai ndiendese nyaya kuchimuti. Okay, kuti vanondibatsira kuti ndiite maitiro api. Dzimwe dzenguva mamwe maitiro andinoita ndinenge ndichikanganisa, kuitira kuti vateereri vasati vapindura, because vanogona kakubvunza kuti iye ambodana here nokushevedza kudhara. Asati ari kuti ndinongothretenwa neimwe hama ichidudza mashoko aya. Saka ndakandafunga ndikamuudza kuti panapa vanhu vakauya ndinhengi nanhengi vanhu vehama dzenyu
ndo vakazopasisa dare rakaitwa kunoko. Ko imimi muri kuvinga inini handina chandakaita ndega. Dai muchiti ndakaita ndega hama yenyu ikafa mukazofamba mukabata inini handina chandakaita ndakashedza dzimwe hama. Dai maenda kunoona nhengi hama dzenyu achibva ti ndiri kuenda kunovaona aenda asvika kumbobva foni achiti handina vandotaura newe ndichapedza newe. Hama iri kuuya nerweseri ihama rudzi. Uyu mwanasikana anove mutevedzani waamai vake ndimainini muning'ina waamai vake vakafa ndiye ari kuuya. Avo vakauya pairwara amai vanosanganisa ani nani? Hanzvadzi dzaamai vake nevana vavo vasikana. Kwozoita baba munini but vasiri mumba mavo but vari muning'ina wababa waamai vava. Okay. So ndiye kukaribha. Mwana komana ndiye aunza nyaya. Ari kubvunza kuti ndoita sei ndikuthreateno. Okay. Kanyemba na Bozho wegokwe mamuka sei uyo wekumwira mukadzi mushonga ngaite mushonga unouraya. Amai ni anzi mai niya wosara vachifadaya. Bosi ngavasanyepereka kupenga avo vari kudya queen cake. Ndinonzi baba veNational FM Gina na Gaini ndishedzeuka katatu please. Ndinonzi Lloyd Matobira po rikiti vo. Ndijoyi komanda. Baba veJoyi. Right. Anonzi Lloyd Matobira vari ku desert extension. Lloyd Matobira. Is Lloyd Matobira. Lloyd Matobira. Po rikiti vo. Ya zvinonetsa. Oita semwana. Muzukuru akunzwa sei? Iko zvinonzi angotatarikawo. Munhu angakati zera rake ranga riri kufamba nokuti achitangidzawo kutaura kuri nani andirika but angakasungwa. Iko zvinonzi nyama dzakutotaka kuti aite singemera kutodzidza kufamba but muchiona kuti zera remunhu uyu vezera rake vari kumhanya apawo but ari kutotangidza izvozvo but ari kutoratidza kuti ari kutotanga kutofamba but hama imwe yekuya neseri ichiti wakakonzeresa kufa kwamama iwe. Tinotenda hama dzamai nokumira nemwana uyo ari kudzoka nerweseri muendere futi kumubatsiri atevere amai vake atevere mukoma wake. Ndinonzi Poka Njuti Tete vaAngel mukwasha wokamatirira paBorodale. Ndimutsoka my lovely wife Scholastic Matirira and my daughter Angel nevose vanondiziva na Gogoma Uswa na mai Nosa na mbuya vangu mbuya boy vakachibata chimuti kuti dzvi hanzi ngaadzokere kumubatsiri kwanzaro chipoko round unoripota kuitira kuti uyu ari kunetsa uyu atevere futi atevere mukoma wake magesi arotevera tambo. 5 minutes past 11 rega ikatinzwe DMR at moving. Bozho na Kanyemba ingondishedza iwo katatu please. Ndinonzi Regerai Musandauka ndiri panonzi paCharuma village Kumbire. Regerai Musandauka tikakushaiwa pamushumbi puzi apa musi wa 10 July ndiri kukumbira regerai ndichingosvika pamushumbi woya wondibata hembe usati unoya wondibata hembe ndobvunza kuti kochi obva kuti ndini regerai. Regerai Musandauka Sharuma village Kumbire po rikiti vo. Tinotenda pane atumira panapa message iyi mapiritsi echibage haiswe munorara vanhu please ndapota hangu. Ndinonzi Edward Kazembe pachinoi. Hey. Mapiritsi emuchibage haiswe musaga mobva maisa saga racho munenge makarara vanhu please ndapota hangu. Ndini Edward Kazembe ndiri kuchinoi baba Isabel. Kune vanoziva izvi zvaitika kubhangeti pati chakanakira nhepfenyuro kuzivisa vamwe vasati vaziva kuti inzwai zvaitika kune imwe nzvimbo saka muchiitawo sei kwamuri ikoko. Izvo zvashamisa kuti uri vanhu vane chibage mumba vakatoisa mishonga vachiti hatirari imomo tinongobikira imomo zvese munopinda vanhu musaita izvozvo. Kanyemba na Bozho nyaya yekunwa mushonga musamushore murume weku Epworth uyo ndo mweya yetsvina yacho hapana anoda kufa zvinorwadza kudaro. Mabosi mukwane ndinonzi Orphan Humba Mageza ndiripo paGrenard side. Saka Humba muri kuti bosi vakaita sei ava? Muri kuti bosi vakaita sei? Azopezera nekuti mukwane. Ndinonzi Comrade Osama Bin Laden KB na Bozho timutsiroka Joe Rasta. Okay? Joe Rasta
Chef Karoro, Shata, Jange nemakomredzi emabvukutafara nanachihera vose Africa yose zvayo pamwe cheteka na MP comrade Scott Sakupwanya mabvukutafara. Iwo honorable member of parliament for mabvukutafara. Mawana pese pavanobata panopisa maiwe vachitungamira nzvimbo yose honorable vari kupisa kubhora kwacho vari kupisa. Basa ravari kubata mabvukutafara honorable Scott Sakupwanya inogona ngomuka yataunda yakazvibirira. Pakaipa. Chakanaka vanogona chakanaka vanogona ngazvirambe zvakadaro vanogona. dai waro mamwe mahonorable aonawo zviri kuitwa mabvukutafara. Zvinhu zvose zvinotevedzerwa. Even mashandiro ari kuita ka honorable Maximo Njanji Mazowe Central. Ndara baba wakangana pano padhuze panapa honorable Martin Matinyaya. Yes. Havasi kubira zuva rakasikwa naWari. Yes. Vanenge vachimira kuti vangaite zvipi. Dr. pamwe chete na honorable David Butawo imbire vari kuchimanya mahonorable kana masarudzwa nevanhu regai kuenda zvamuchose, dzokai pamakasarudziwa, otai muchidzoka toziva kuti munenge mune basa kuparliament. Aiwa basa riko rakawanda zvechiwa anditika asi kumbobudikira ka weekend manyai kukonzera muona kuti vanhu vari kurarama sei. Mukasavaona vese mune vamiriri venyu variko vanosara vachiudza kuti vanga vari pano vakati zvakati handirembe ndizvozvo. Ndio pamunozoona ka vanhu vachiita sei vachivava kana makudzoka makuda kuenda kusarudza kuti vatobvunza ndiani ko you are missing person kai. Aiwa wakati notenda 16 minutes past 11 ndio pafika ndawe pari manje. Tenda mukoma vekunwa poison avo ngavatsvage central locking system runyoka vakanyarara vanopedza masports. Ndinonzi Rovambira ndiri Makomba shops pa Glenview baba Isabel. Mukoma vekunwa poison weku Epworth ngavatsvage central locking system runyoka vakanyarara vanopedza masports. Ndinonzi Rovambira ndiri kuMakomba shops pa Glenview. Andi varufungidzira kuti mudzimai ari kudanana na boss instead yekumwa mushonga vongotsvagawo chi central locking system. Baba Isabel, boss vari kuzviziva here kuti murume uyu akanwa mushonga? Ndo pasiri kuziva kuti shoko raenda here rofana kunge rakaenda, rofana kunge rakatoenda because mushandi wavo ka vari kumuda kubasa, vari kumuda kubasa. Iwo kutumira kwawakaita mari pafoni yemudzimai ndo kwakakonzeresa. Ndiko kwakonzeresa. Ende mukadzi atofada zvake time ari kuudza kuti muri kuzviziva here mari yakatouya. Muridzi wemari akutozoudzwa nemukadzi kumba kuti mari yenyu yakauya, takatoishandisa ndakatumira mwana, asi ndakatumirwa na boss. Asi boss avazirana nemukadzi, boss avana namba dzemukadzi, boss avazivi kumba kwemishandi. Zvanga zvatora nguva yakareba sei mudzimai uyu atumirwa mari na boss kuti azozivisa murume wake? Day 4. Day number 4. 0718692244 0718692244. Ndiri kukunzwa loud and clear kuno ku United States of America. Ndinonzi Danny D taona uyo wekunwa mushonga akamhanya dai akamira akanyatsa kubata hombowo ma V11 kuti bosi namba dzemukadzi akadziwana kupi na iwo bosi mawani akamhanya akatanga kurwadziwa munhu anoda mhuri yake ndizvozvo zvakanyanyisa. Akati saka boss vanoshanda inini ushanda mukadzi wako pakaipa. Tingakwanise kutaura naamai ava amai even boss wacho amai kana muchindinzwa sokumbobata kwamandiita ndibatei titaure. Even kana boss vacho kana vachizvinzwa totaura navo kuti boss amai namba dzabosi vanadzoka ani ndizakaunza mari boss imi manga mune chikwereti nemurume wai makazotumira mari panhamba yomudzimai nhamba makaiona kupi? Totaura na boss. Simba iri kutaura nemukadzi wemunhu muridzi asingazivi makatitora kopi wangu maindisa zvinhu zvakanaka imari kai, but wai kuzoshanda nemuridzi wemari muridzi womukadzi 4 days achishanda pabasa apa imi makatumira mari muridzi ari kungoti ndibvunze bosi hazviiti sendavamhanyira otonzwa mukadzi akuti mari yakaiva kudhara ndakatoitumira mwana. Zvakaendwa kanyemba na bosi avo. Ndinonzi Simba Mpopa paRickson kumangura hanzi zvakaendwa na bosi avo.
manje kana bosi pasina zvavakaita nemudzimai uyo tichimupa mhosva. Yes. Haiwa kuigerera pasi kwireti. Amai kana muchindidzwa ndibate tienderere mberi. Ndizvozvo. Nokuti mudhara anoramba achirwadziwa. Yeah. Muri munhu wake ka. Muri munhu wavo. Hada kunzwa chokwadi pamunondo osaka vachitsamwa. Hei. Ya pakaipa. Dai tabata namba dza mama, tataura navo, towana namba dza bosi nokuti zita ravo, kambani yavo iri kupinzwa munyaya iyi. Kuitira kuti tinzwewo kubva kwavari kuti sei vakazotomera mari pafoni ya madhamu ava. Madhamu vemunhu. Mudzimai wanhengi. Katswadi! Nyaya yepaLanders iyo taura ilolo tinzwe kuti zvafamba sei pamwe zvitsva. Okay. Alright. Okay. Nyaya yepaLanders iyo taura ilolo tinzwe kuti zvafamba sei pamwe pane zvakaitika. Tipewo kapfungwa dzedu. Ndinonzi Arthur Ruzvidzo paMexico patiri kuona ka FIFA World Cup 2026. Landers. Hata kana wanonoka kakumuka wangochona bhora nezuro. Pana bosi vakaita sei muchidimbu? Kuna bosi vakatumira mari pafoni namba yemukadzi wemushandi wavo. Mukadzi achibva toshandisa mari. Murume akatozoudzwa nemukadzi after 4 days kuti mari yenyu yakatouya ndakaipiwa ndakatoishandisa. Murume achibva mushonga. Nyaya yake ndiye kuti bosi nemudzimai vakavazivana. Bosi avasati vambosvika kubasa kwemurume uyu. Mukadzi uyu asati ambosvika kubasa kwemurume wake. Asi bosi vakawana sei namba dzemukadzi uyu. Ende simba vakariwana kutumira bafoni yemukadzi vasati vakonsulta kumurume wacho. Ndio mamiriro akaita nyaya yepani? Yepadhonoro. Ndio mafambiro ari kuita nyaya. Tibatsire munoti kudini kubudikidza nenyaya iyi. Okay, tiri kudawo ka road show across Musami. Mukadzi uyo nabosi vanozivana nokuti paakatumirwa mari zvaifanira kumushamisa asi hana kuvhunduka kuratidza kuti vanozivana pamwe. Mukadzi ndiye akatotsvagira kamurume wake basa ikoko. Itsotsi mukadzi uyo. Murume uyo ngasazopererwa kusvika pakudaka kufira izvozvo. Ndinonzi hita nyakarenga baba ropa kwaMurewa Murenge village. Zvikanzi naBritish London chingaipe kungwara zvaitsuro asi aikwire mumoti bosi vane chekuita pamukadzi uyo. Vanofanira kuzvichenesa bosi. Anofanira kuzvichenesa. Tofanira kutaura nawo pasi. Anofanira kuzvichenesa bosi. Fafaidzai chimwe. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufambadza nekutsotsa batimana wose nyika ino. Wamukaseko British London chingaibe. Chimutoka bada kuti wamukaseko Gweja. Chimutoka bata baba Purity. Wamukaseko wamurekeseko. Ruramai Gonyora. Kwanzi na Ruramai Gonyora tiri kuchidawo chimuti. Kwanzi kwa matanga ikoko. Kwatatanga kuti kwanzi imbuya imumboita uko. Ndo kwangu ikoko ndikuda chimuti ikoko kwa Zimba uko paka ndapinda paLanders chifu chiota. Nezuro mune chitiko chakaitika muri yeZimbabwe kuti vanhu vari mune rimwe bhawa kune varume vakasvika pabhawa apa. Vasvika pabhawa apa varume ava vakashandisa vamwe vanhu vanotozikanwa pabhawa apa vachimwa ipapa vachitoshedzera mukadzi uyu. Ndofashedza mumwe mukadzi achibva apiwa $5. Apiwa $5 vachibva enda seri kwerimwe jurawo. Ndobvanzi kana wadamwa nemasoja wotodzikama. Ndio langu yashandiswa. Kana wadamwa nemasoja urudi wotodzikama. Kwa ndio vati muridzo pasina ma seconds panga pasika vamwe varume 4 ndovaita 5. Sikanzi kuunza chese chawinacho. Ndova vamurepa ndovatanga kumutema nesimbi dzanga nadzo vachimubaya kusvika daro uye achibva sara ipapo. Ndobva vaenda futi ndobva vashedza mumwe mukadzi. Ndokomuita futi izvozvo ndobva vaenda futi ndobva vashedza mumwe mukadzi. Umwe mukadzi uyu manje wechi3 uyu anotoshanda kune rimwe bhucha riri mukati menzvimbo iyi. Achishanda pabhucha riri panzvimbo iyi ndokubva adaniwo arimo imomo. Ndobva abudiwa naye ndobva ataka kuitwa futi zvakafanana naizvozvo kusvikira azo amene kuti ane mashoko akatozotaura ekuti vanosvika mumba kusvika vanopinda mumba vakabuditsa hembe dzake dzese panze vachizama kusecha mari nevana vake vachiti tipei mari chivoto vati asi hapana chakaitika vachibva siya vakuwadzwa. Asi kune mumwe murume 1 zvakare akazowanikwa akaita sei akazowanikwa akakuvara zvakare. Kurati kwakakuwadzwa vakadzi vanokwana 3 vakadzi vangatorwa mubhawa 2 vakatorwa imomo
wechi3 akatorwa zvakare mumbati mukadzi uyu anga achitoshanda kune rimwe bhucha akazotorwa mumba wemo uyu mukadzi wechi3 ndiye akazosvikirwa kumba hembe dzake dzikaburitswa panze ichitsvaka zvakamira sei asi vakadzi vese vakakuvadzwa so vanhu vanga vakawanda izvi kuseni kunoku vari pakamba yemapurisa vamwe vanhu vatoendeswa kuchipatara nenyaya yekukuvadzwa izvi but vanhu ava vari kukwanisa kutaura vari kuti pane vanhu 2 vaitumwa kutishevedza 7 vatinoziva taifungidzira kuti vanenge vachibatsira makastoma hapana pasingahwindiriweka vafungidzira kuti vanobatisa makastoma saka nyaya iyi itori maoko emapurisa vamwe vanoendeswa kuchipatara but zvinhu izvi zvaitika munzvimbo yekwalandasi Landasi, vanhu vakuwadzwa vanhu vangani? 4 vakadzi 3 nemurume mumwe chete. Alright. Vanhu vaitumwa kushedza vanhu ava vanogara kwaLandasi. Vanotozikanwa munzvimbo kwaLandasi. So mapurisa vaudzwa here kuti ningi naningi ndivo vaitumwa kuti shedza. Mapurisa vari kubatsirwa here pama-investigations nevanhu ava vaitumwa. Vanhu vakutanga kutodhira nemapurisa kuti vataure kuti zvakamira zvakare kuti kusanganisira pakati pevakakuwadza ivoka patori nemumwe angachitokwanisa kutaura. Pavakuwadzwa chona achokwanisa kutaura kuti zvakamira zvakadai so chimuzukuru chenyaya yemukoma KB munzvimbo yekuhopley kunonzi kwagadhi kune matengi akaiswa ikoko emvura anobatsira vanhu vakaita sei vakawanda kune tengi riri ikoko kunonzi kwagadhi then kwozoita kumwe kwachona kuextension uku ndikune tengi hombe kuextension kune rimwe tengi rinosupplywa netengi hombe rakaiswa pane komiti iripo nzvimbo yandiri kutaura ine vanhu more than 1000 ndingati 1000 but pamusha wega une vanhu vamwe ndarika 5 umwe wane 6 umwe une 1 umwe wane 10 umwe pane 14 zvichienderana nekuti family yakakura so tiri kutarisira kuti nzvimbo iyi inoshandisa mvura iyi is more than 6000 vanhu vari kumwa mvura iyi pane komiti iripo komiti iyi izvezvi vanhu vaigara vachinetsana nenyaya yekomiti iyi ndichitaura nemumwe munhu ari mukomiti anoti takadzidziswa kuti mvura iyi kana yakutritwa inofanira kuita sei mishonga inotengwa kupi uyezve mishonga inenge yakaita sei nekuti mishonga iyi inoiswa mumvura omu right munumwa nevanhu but ivo vanga varipo kusanganisa nevamwe vasisadi kubva ipapo asi vamwe vanhu vanga vakulidha izvezvi vanotenga mishonga iyi mumwe ari kuSouth Africa mumwe hatogari munzvimbo iyoyo but vachitenga mushonga unodiniwa mumvura yemunzvimbo yavasikagari saka izvozvo vakataura nyaya yekuti kurida kutengwa mishonga zvikanzi don't worry musatenge mishonga wakatengwa kudhara vanoti mishonga wacho ndeupi so vazosvika pamvura apa vari kuona pane mishonga wakabatwa uda kuiswa mvura usati waiswa mvura umwe achibva atora kuti mishonga uyu ndeweyu kusvika vatora mishonga uyu kuenda kune vamwe vanoona nezvehealth kukanzurwa vachiti onai mishonga uda kudirwa uyu handizivi mukoma KB kana tichitenderwa kuti tiuise pachanel nyika ione but vamwe vakubvunza vanoti iwo mishonga uyu uri kunzi kune dzimwe nyika kana kuti muno muZimbabwe unoshandiswa kucleana swimming pool okay ndio maunoshandiswa so mwari kuti kana riri basa rinoshandiswa mvura iyi mishonga iyi inomwiwa here saka ivo vanotaura vachiti utungamiriri wekukanzuro uri kutinonokera last time takamboenda nenyaya yekurovana kwevanhu vari mukomiti iyi panyaya yemvura iyi vakati tichauya havana kuuya izvozvi vazodaroka vaenda izvozvi vakanoona vice waDO vakati ndichamirira DO tizokupai date but vari kuti ivo kana tichimirira kupiwa date mvura ichimwiwa iyi hatizivi kuti pane zvimwe zvakamboitwa here vadii vauyawo nguva iripo nekuti upenyu hwevanhu togoona zviri kuitika asi kwavakaenda zvikunoona nezvehealth vakati batai mushonga uyu hauna kodzero kudirwa mvura umu aida kudira mushonga mumvura uyu usina kodzero ndiani ndiomwe munhu ari mukomiti anga autora kupi ari kuti kwanza kwabva kuSouth Africa kune mumwe ari mukomiti but ari kuSouth Africa anozviti ari mukomiti imomo ndiani agara achidira kamushonga mumatengi aya ndiyo komiti anodira kana vakakwana vachisarudzana but vamwe vanga kutora mwaramo nekuti kune vamwe vachita mambimbi ndoga vachiti tisi tinotonga pano ende nyaya iripo ndeyekuti muhopley umu vanhu kuti ujoinemo pane mari dzinobviswa saka muhopley mune mastendi anogara achinyuka every day vanhu vachipinda kana wapinda imomo uchida kumwa mvura apa unoenda uchibhadhara mari saka mari vanadzo saka mari idzi ndo dzinenge dzichidyiwa dziri kuita kuti vanhu vanetsane vade kuramba vari mukomiti mvura inenge iri mumatengi iri kubva kupi mvura iri mumatengi vari kuti vakaisirwa vane handizivi kuti ndingaitaure nezere kuti inonzi chii yakaisa mvura muhopley inobva kupi iri kubva kukansel here kana kuti ihurumende yakachera chibhorani kubudikidza kana nezvirongwa zvokuti vanhu vaone mvura yakaiswa nered cross yes ndiyo yakaisa chibhorani yes mvura kuti matengi achizara so
chibhorani chakacherwa. Yes. Mvura inobva muchibhorani ichipinda mumatengi anoda kuzoiswa mushonga kuti mvura isvike kuno zvakaita sei yakachena. So pane komiti iripo. Komiti iyi ndo pakuitika nyaya idzi kuti pakuzowanika mumwe mushonga ende mushonga kuti vakadzidziswa kunzi tinoenda kwakati nekwakati. Saka iko zvinonzi mishonga yakunzi iri kubva kunze kwenyika yozowanika 1 akabata chigubhu choti musatengeswa mushonga uripo. Icho chigubhu chino chazowanika kuti mushonga iri wokudira mumvura uyu. Mataura kuti vagari vekuHopley vari kuti council iri kutinonokera, council iri kupinda pari. Vari kuti ivo takaenda kunoripota kuti honai mudzimba matigere uyai muzotiona kwaDO kuti mvura iri kunoku iyi vanhu vari kunetsana nokuda kwokuti komiti iri apa kanzi inofanira kuti itibatsire ipapo. Ndobva vaenda kunoripota. Vaenda kunoripota vakati vachauya. Vachati vachauya kuzvino pane 2 months hapana kuuya. Kusvikira nhasi vanhu ava pane nyaya kuti pada kudirwa kuti mushonga usiri iwo. Vabva vaenda kune umwe kanzi zvakare vanona nezvehealth vakati mushonga hauiti. Ndokubva vaenda zvakare vakati vaenda kuofisi akanoona mutevedzeri waDO akati ndichagara pasi nevakuru vangu tigokurongerai date rekuuya. But vanhu kutoti vamwe vacho vakutochika mvura yachona. Kuti dzimwe dzenguva vanhu vanogona kungosvika ipapo vakadira mushonga zvatisingazivi. Iye aida kudira mushonga uyu anotogara kuHopley ikoko. Haagari kuHopley ikoko. Akatochinja ikoko. And aisazoshandisi kana kunwa mvura iyo. Mushonga izvozvo uri kupi? Mushonga vamwe vari mukomiti vakabva vabata kakuchengeta. Kwanzi vaida kubvunza zvakanzi ati kusvika vakuru vauye tinoratidza kuti honai mushonga waida kudirwa mvura. Tinawo mushonga wacho mukomake titori nepiki rawo. Vari kumirira kana uchinzi mushonga uyu haubvumirwi kuiswa mumvura, sei vari kumirira vakuru vadi kuenda kunoripota kwamapurisa? Vari kuti kwanzi kwazi tinotedzera mutemo. Hatizivi kuti mutemo ucho ndizvaunoona here? Vakuru vanofanira kakuya ndevapi? Kwanzi vekukanzuro. Handizivi vari kusanganisa nyaya dzacho papi. Because ndiani akanotestify kuti mushonga uyu hafanira kuiswa mumvura? Havasi kukanzuro here? Vakaenda kuno umwe ukanzuro vakati no uyu hauiti uyu. Kana vakaenda kukansa vakati mushonga uyu hauite, kanso yakavaudza kuti hauite mushonga, vaifanira kuenda kupi vabva kukansa ikoko? Ndofunga ndosorida kuudzwa mukoma kepi kuti kana vabva pastage vakasvika vanofanira kuenda kupi nokuti mushonga vachiri nawo. Vakabatwa nevamwe vangasiyira kari kudira. Zimbabwe muri kunzwa kanyaya yekuHopley iyi kunonzi kwachi kwaGadhi. kwaGadhi. Tingabatsirane sei nevagari veikoko? Pane nyaya iri kunetsa yeukuru anditi kamukomiti, asi pane munhu akabatwa achida kuisa mushonga unochenesa kamvura vakazonzi aiwa mushonga uyu haufaniri kuiswa mumvura. Tibatsirei, vanofanira kuita sei? Titenderei kati mupinda muchitoro Kanyemba naBhozho, we need strong men wedu we. Kunwira mukadzi mushonga here varume? Ndo varume vanokwira pamusoro pewardrobe nyoka yopinda mumba ava. Varume ngavamiswe. Ndinonzi Cynthia Masenda, ndiri kuno kuGermany. Apenga anokwira pamusoro pewardrobe ndachita mukadzi uri nyoka. Abara. Yes mabla. Koruseki. Ruseki. Ndozoti GP kusere. Yeah, GP uchi. Bosi vanoda kutsurwa nenguva vasati vanyudza gejo. Bosi vanoda kutsurwa nenguva vasati vanyudza gejo. Ndinonzi Clayton Zuru kumadziwe kurafi ngora. Ndimutsirewo Nato Maravanyika katatu. Nato Maravanyika. Po Rikiti vo 0713938538 0713938538. Baba Isabel maititi vasimudza rimwe fedha. Okay, kunze kwekuti mari yakatumirwa pafoni pamama handitika satabvunza kuti bosi wakaona kupi namba mai vaifana kudza baba pane mari yapinda pafoni nemessage yakanzi mari yabva kuna bosi kuratidza baba handitika. Then wogara pasi voronga vese baba naamai kuti mari inoshandiswa sei handiti. Ndizoka ichokwadi andi baba naamai munofanira kugara mese pasi moronga kuti budget yakamira sei. Tisatambotanga kutsvaga kuti namba akadzwa nakopi, but amai vakazoudza baba after 40 days vatotumira vatoshandisa futi mari. Zvinorevei apa kaishanda asi kuziva kuti mari yakatoenda. Right, saka toita seiko pakadaro nai baba Isabel? Pane magaps akawanda. Pane utsotsi uripo panyaya iyi. Pane utsotsi wakaitika. Pane magaps akawanda. Pane zviri kuvanzika. That's why zvichibata murume.
asi matano akazotora ndo asiri. Pane ataura kuti asi mudzimai uyu ndiye akatsvagira murume wake basa. Aiwa basa ndere murume. Don't worry mwanakomana wekukaribha, ivawo mainini vari kukunetsa vanenge vaifamba nasisi vavo, enda kumubatsiri uyo futi vatevere mhani. Ndini ndadaro Innocent Nyaminu kumbandeya 2 Bermuda Honde Valley wechele ndishedzere ukatete Mo Blessing Marechera katatu. Tete Mo Blessing Marechera, Tete Mo Blessing Marechera, Tete Mo Blessing Marechera. Po rigiti fu. Musazosiyaka kumhoresa Langton Nyamindu pamwe chete kana Langton Nyamindu. Ndinonzi Innocent Nyamindu, ndiri kumandeya 2 Bermuda Honde Valley. Pane vanga vachitotsvaga namba dzemubatsiri akabatsira kukaribha. Alright. Yes. Vachazoda kutaura nemi kuti muvape namba iyi munobatika sei. Namba dzangu dzinoti 0771 545 025 0771 545 025. Mukandibata ipapo ndidzo namba dzacho. Mati muri yeku Epworth ina baba waida kuziuraya. Vane muri yakakura sei? Ndiri kuziva nezve mwana mukomana mukuru uyu akatumirwa mari. Ndisingazivi vane umwe vana vadiki varipo here. Pane message havana kunyora zita, sindiri kuona pane pakanzi Advocate Zizi. Kuti Zizi anditi ka Advocate Zizi. Tinashe Mugabe, come in please. Mwana wokutumirwa mari ndewa boss uyo. Muri kuona message? Amana kwa uyu wadzika. Advocate Zizi. Tinashe Mugabe bwera kuno. Akomana. Mwana wokutumirwa mari na mai avo. Mushure mekunge yabva kunani? Kuna boss. Kuna boss. Haisi mari yekushanda iyi. Mari ya boss. Maintenance. Mwana wao. Ukumaintaina mwana. Advocate Zizi. Muri kuona sei baba message? Mati vane mwana wani? Ndio watiri kuziva. Akura. Anofana kunge akatorora. Ane makore mangani? Atasere bvunze makore mangani. Chataura nawo. Chimbobvunza makore. Tichimbopinda kamuchitoro. Pane zvandaona panyaya ya boss avo kudanana na amai avo vanodanana. Mwana akatumirwa mari uyo mwana wa boss chete. Ndinonzi baba Bernard ndiri ku Heathcliff baba Isabel. Muri kuona mafedha ari kusimudzwa aya. Akomanaka. Vatereri tine matikiti vakunzoko. Mukufamba kwedu tiri masiaidi tiri matikitiva. Tiri masiaidi tiri matikitiva. Mukufamba kwedu tiri masiaidi tiri matikitiva. Tiri masiaidi tiri matikitiva. Po rigiti mwar. Inzwe munzwe kanyamana bosho. Nyaya yekuhopli ndio kumvura kako kumatengi uko. Nyaya yekuhopli anzi KP na bosho kumvura uko cancel haiende nano kuma Sabhuku Deals ndinonzi Sabhuku ndiri ku Glendale anzi cancel haiende kunano inano roda Sabhuku vakuru venharaunda makansela MP vari kuti kudini nyaya iyo. Rega tishanda mberi na uchambudzi kuti maudza here vakuru venharaunda maonarepo vana kansela chichi nekuti vanhu vavo vana vava ndizvozvo nokuti kana pane kunetsana kuripo kansela anofana kupindira panyaya iyi ende kunyaya iyi pamvura ka amunhu wese anomuka akaenda mazuona MP ngavaziviswe ichokwadi kansela voziva vanhu vogara navo pasi even kana iyo kanzuro yacho ichisedzwa kuti ipindire ichiwanikwa ichisa mushonga iri iyo yopiwa basa ichokwadi anditi ngavazivise vakuru venharaunda. Tinotenda kanyemba na bosho I think ndofanira kakunoonana na boss avo vataure nyaya yavo vasati vaurayisa kamukoma wedu. Au beti dzakatira pakuwadzana au beti anodzifambira nyaya dzacho. Aubeta anodzifambira nyaya dzacho akomana tsodzura icha mutututu icho kwadi muri yeZimbabwe ndiripo wamukaseko itite muZimbabwe kumede para pamukoma KB ye mumwe mukadzi aidriver motokari achibva kuchitungwiza achipinda mukati meguta reHarare achifamba nemwana wake ari muroad ari mukati mekufamba sadriver ndobva angoti ndabayiwa ati ndabayiwa mota kutobuda muroad vana vane vabereki vane motokari
vamwe vanoziva kubata kunyangwe asada kudhiraivha unozoyeka na mwana wako kutodhiraivha utadza kuziva kuti akazoiziva rini nokuti mudziyo uri pamba ndiye akatozobata motokari yakupinda musango ndikuvamisa motokari ndokuzama zvavakazama kubatsirika kusvika mai vamaisa kuchipatara amai ndiye sarai vachibva vafa nematambudziko vafa kudaro pachitungwiza veukama vakaungana toita sendi vatsonga mubatsiri mubatsiri akatsonga akati veduwe maungana sei hama imimi but munhu akaita zvinhu zvaasi kure taurai kuti chii chakaitika ndakuita zvandakuita zvisati zvaitika amai nyakubereka amai vemukadzi iyeye vachibva vati ndini zvangu ndakauraya mwana uyu makamuuraya zvakanzi anga akushaina anga akuchitora kuzvitapa munhu wepamusorosoro ini ndiri ndakamubereka amai hamusii manga muchichengetwa nemwari zvakanzi anga chinichengeta hongu but angada kuchita sekuranzi ari pamusorosoro anoenda pamusoro pangu sei ini ndiri ndakamubereka ichibva yapera nyaya yakadaro hapana zvimwe zvakaitwa but mubatsiri akanguya kudzoratidza kuti ndivo vakaita zvinhu izvi iri pachitungwiza pa dai paine nguva yechitungwiza tibatei gogo amai vemunhu amai vemwanasikana akafa uyu amai vake ndo vakazobuda kuti ndini ndamudya ama musikamuchengeterwa amai ndini ndamuchengeta aindichengeta hongu but anga kuzviratidza senge munhu pamusorosoro kana kuti ane mari yakawanda kunyange akaita mari pani panoendera pamusoro pangu amai just imagine veukama vari kuti kudini mushure mekunge gogo vabuda pachena vanoti kudi mamwe mashoko ndeapi chokwadi chavanzwa ndicho iwo gogo avo vanogara kupi vanogara muchitungwiza rimomo mwana uyu aitogara naamai vake aitogarawo imo muchitungwiza but vachivachengeta amai vake anga ane mhuri yake zvakaoma baba Isabel asaina neiko mwana chamamuwiraira chii vanoziva nyaya iyoyo yakaitika murodhi yechitungwiza iyi seke rodhi motokari ikabuda murodhi mwanasikana angoshedzera kuti ndabaiwa zvakaoma 5 minutes to 12 eish ichokwadi muri yezimbabwe ndiripo ndiri mukati mekufamba wamukaseko wanoshedzera the carbon fiber chimutoka chibati kwanzi kana ndakachibata sesu zvandidi kudistebwa ndinonzwa senge ndakuita zvinhu zvangu ichokwadi muri yezimbabwe nyaya imwe yandinayo panapa ndakamboitaura nezuro ndichibva ndaisiya pane vabereki vakukwana kuita 11 vari kuti vakazoziva kuti vana vavo vanobhadharirwa nebhimu asi vanobhadhara maschool fees mari dzichitorwa pachikoro vari kubvunza mubvunzo wokuti tinoenda kupi tikaenda kune vamwe vana vanobhadharirwa mari nebhimu vane zvavanopiwa zvinoratidza kuti vana vavo vabhadharirwa ende mari ikanonoka kuuya chikoro chinombonetsa chichiti muri kuzviziva here kuti mari vanonyaziti yabhadharwa hatina mbosvika pakunetsa kuti sei ndizvo here kuti vahedmaster kana kuti chikoro chinodyira vana vedu mari isusu hatingazivi baba Isabel kune avo vane vana vari pachirongwa chehurumende chebhimu kana mwana wako apinda pachirongwa chebhimu iwewe mubereki hapana here mapepa aunosaina kana kuti hapana here gwaro rinouya kwauri richiti mwana wako Patrick kana kuti Isabel akubhadharirwa nehurumende izvozvo vari kutora vanozviziva zvinoti vabereki vanotoziva vatozivisa kuti yabhadhara zvamira ende ndo vanototaura nevabereki kuti mwana wenyu apinda mubhimu kana kuti mimi mukakumbira monzi mabudirira kupinda mubhimu zvino vabereka havana kugara vaenda kunokumbira chiga ichi nokuti vati ivo vanowana mari dzavo vanobhadhara asi vazokwanisa kuziva kuti vana vavo vatori mubhimu uko achibhadhara school fees regai tizokwanisa kakubata mutauriri weprimary and secondary education yes. baba Ndoro kana zvichibvira tinobata zvakareka honorable minister Turerai Moyo nezinotakedza kuvabata hawana kukwanisa kakudaira mafoni avo asi ndinogona kungokuzivisai kamuri yeZimbabwe kuti kana pane nhuna dzamuinadzo dzine zvekuita nenyaya dzekuchikoro pane toll free namba yamunokwanisa kufona mahara musingabatirwe musingajirwe ka airtime inoti iyo 317 i toll free number ye Ministry of Primary and Secondary Education. Fonai ipapo muchiisa nhuna dzenyu kuti isusu tine vana vari kubhadharirwa nehurumende pasi pechirongwa chebhimu asi taitobhadhara school fees. Zvinofambiswa sei? Vakapinzwa zvatisingazivi. Yes.
fonai ipapo kuitira kuti mubatsirwe. Kana musina kubatsirwa, dzokai zvakare kuna baba Isabel. Tinobata ka mutauriri wePrimary and Secondary Education Baba Ndoro, pamwechete nokubata ka Honorable Minister wePrimary and Secondary Education Honorable Terai Moyo, kuitira kuti watibatsire panyaya idzi. Makabvataniko kanyumbo kamwe kano kanchemera kuti Tormented Soul kuchokera kuna Matthias Xavier, pamwepo kapatiri kukudziwisani kana bva imfa ya mwana wa Dhaga, mwana wa Dziko, mweyo wapaswa ka ulemu wa gamba ra Dziko, mambuyo kama kusaika ntsiku ya Ngobera. Mtsogoreri wa Dziko President Dr. Idi Munangagwa aratumira kama fara ya kuponda masamba ku familia kwa Matema Danda, mambuyo kama kusaika kwa Ambassador Victor Matema Danda, amweo akaleka ambassador wa Zimbabwe ku dziko la Mozambiki, pabodzi kana Kingdom of Eswatini. Tatinepo kama mambuya makupenengula na kuona ganyura pati wakana Comrade Matema Danda, mtsogoreri wa Dziko Dr. Idi Munangagwa apasaka ulemu wa gamba ra Dziko. Ntsiku ya kupendeswa kwawo ikanati yadziwisiwa, tinenge tichikuzakuzanika na kufamba kwa nthawe 16 minutes to 11 ndio pafika nthawe pali manje. Ndine nyaya ndiri kutevera isati yaitika aisati yane zita. Inini kana ndiri mpurisa ndikakanganisira nemukadzi wangu, ndinokwanisa iri kumusunga ndomuisa makafs ndina naye kukamba kwa ndinoshanda ndovhura dhokotera choinini. Pullman selector. Kana inini ndiri mpurisa, Right. ndinokwanisa iri nanesera nemudzimai wangu, ndomusunga, Right. ndomuisa makafs ndina naye kukamba kwangu ndovhura dhoketi. Monyora dhoketi. Apo murume asunga mudzimai, kana kuti mudzimai asunga murume. Aina zita aisati yauya, asi izvozvo zvinogona kuitika here? Asi pane zviri kuitika. Aiwa nambodare ndakuudza vanhu mucheka. yei Rikiti 19 minutes past 10 ndo pafika nthawe pali manje. Lekezani katimve kuti atetekeri aniti tani. Fona ipa 0713938538 0713938538 paita munango pantedi baba Isabel. Hello National FM. Papapati. Chimuticho Takachibata. zviri sei? Mushendi Captain KG Kennedy Gora. Mupi? Ndiri ukadoma papapati. Kadoma papi chaipo. Kadoma mtauni. Nice one. Tibatsira itinzwe. Baba ukunwa mshonga ukaiwa wakatora wrong decision. Unofira mahara mukadzi akasara achitofadaya na bosi apa. Vaifana kuita sei baba? Zvanga zvakanaka hazvo kana kuti wangu katoendesa mudzimai kana kumba kwawo. Then ozotosova nawe later on pane kunwa mshonga wakaita wrong decision chaizi. Okay. Saka tikurudzire vanhu kuti vanwe mishonga wakaita zvakadaro. Tsvaga counseling. Kana kuti waifana kutonoona bhosi wotombomuswinya mbijana kuti nhamba idzi akadziwana sei. Kwete kuzonwa mushonga kwaakaita. Saka iwewe unofa mukadzi osara achitorarama zvake akuita life yake, otherwise kuti wakutofadaya nabhosi. Saka regai ndingokwasiwo wawiri watatu. Alright. Regai ndikwasise Neva Katumba ari kuno ukadoma panonzi paShepton padhuze nepamateni apo. Chezvara wangu sekuru wapete kunyamapanda border post. Na tsano wangu baba Memo pagejura road apo. Maita basa KB na Bosho. Yebo. Ndamaita basa Captain Kennedy Gora kukadoma. Vakachibata chimuti vari mu CBD Kadoma mutauni chaimo. Yes. Makakosho. Tinotenda. Chagara chinobatwa kani. Chinobatwa kani. Aiwa zvakarongeka zvinotendwa zvinokudzwa. Okay. Yani ko ari pantedwe. Paita munango pantedwe. Okay, wagwateka. Okay, regai tenzwa kuti ndiani ari paronare mamuka seiko boss zvemunyati pasviswa business center. Yes, na boss Madishi paita munango. Hello pa National FM. Hello KB na Bosho. Makadiko. Tirinani ndimaititi. Ndaikutsvaga imaititi. Maikutsvaga nditori kuinyanga. Kuinyanga? Kunei? Tubokwa kuti muri dzidye. Oh. Aiwa tinozotaura kuini boxi. Kwakamira sei? Tirinani. Ndinotaura yemurume wekuda kuzviuraya uyu. Kwaiye sei mukadzi akazotumira mwana asina kuudza murume kuti mari yauyu. Yes, my titi.
Yes. Akatumira sei mwana saka vari kuzivana nabhosi. Vari kuzivana nabhosi. Pakauya mari mudzimai afanira kutodza murume kuti pane mari yapinda pafoni. Pane mari yapinda pafoni but handisi kunzwisisa because kana iye bhosi vasingazivani nemukadzi kana kuti mukadzi asingazivi bhosi nhamba akadzwana kupi. Ehe kaka. Nhamba akadzwana kupi. Endi pamusoro pezvo handiti kana muri muwanano munoita bhajeti muri mese baba naamai. Akazotumira sei mwana iwe murume asingazivi iri mari yakashandwa nemurume. Ipapo mataura maititi. Asi iye murume kuzotorawo kapoison kuda kukomita suicide ndizvo here? Hazvisiri izvo akanonoka kufunga. Akanonoka kufunga zvinowanika zhinji vanogona kuzviita vakashaya vanokanzera. Saka what's the way forward? Toita sei kubva izvozvi? Bhosi anoda kuonekwa kana mukadzi yada kubvunzisiswa. Vaititi. 12:30 papa Isabel vachadaka kukubatai munobatika panhamba dzenhare dzinoti kudini. Ichokwadi muri yeZimbabwe namba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 ndidzo namba dzangu. Musabhipa, musafona neprivate number. Fona ichikotaurana vane zvaringe vachida tange matura bopo nebepa mbugofona tikukupai kana ndinazvo kana ndisina ndokuratidzai kwazviri. Musabhipa sani sa Peter Zulu po rikiti vo kanyemba bonzo na Washington Marimera aka Bozhongora tigumane nkati mabzinango bzirongwa tichakusiyanika na Lucy Ngosolo.